But guys, munombozvitire zvamunoita guys. Zvezviya zveroora squad zvezviya zvekuti vanoenda kunoroora murume opfekedzwa mazambia. Una murume mukuru mwana nechidumba akapfekedzwa mazambia aya mai mwana kana kuti huitakwire rume rakapfekedzwa mazambia zvakafanana. Ah guys, zvezvane zvechibharanzi zviya. Aiwa zvezviya guys, ngatidza nechokwa nezvekushaya zvezviya. Pfeka wega mazambia ako guys. Wakusungirira mwana wevanhu mazambia. Kusungirira mwana wevanhu mazambia mai mwana. Une murume ane anenge achitomborika mufote bhume mwana. Aiwa bhati wakadzimwe zvamunoitisa varume hazviiti guys. Takataura ichokwadi haibudi guys. Zambia kumurume Zambia kwauri vanhu vese Zambia. Aha guys. Zvimwe zvakasara so ini nangu ndakatarisa kanoona kuti ndezvechibharanzini. Apa feya shamwari gamurume wako kana achida kusunga apfeke sutu. Kana anongozvipfekera fomali yakanaka naka so. Ongopfeka fomali yake zvake iri bhoso opinda chi. Moinda kunororana so. Ndiani kwakati kwanzi vanhu ngavapfeke zvakafanana. Moraiti mogona pfeka zvakafanana makala zvakanaka. Ko mazambia kusungirira murume kuti angakasungirira Zambia akapfekedzwa hembe yeZambia. Ah guys, zvimwe hazviiti guys. Aiwa asenge izvozvo zvemazambia zviya zveroora squadzi remazambia. Aiwa zvazvi hazvisikuita. Ah guys, gadza nechokwadi zvazvi hazvisikuita guys. Imi munozvionawo sei? Haina ngwa zvinditirini Zambia tu Zambia nemuno murume. Ah come on guys, topfeka ini ndoda kupfeka ini Zambia iye ngapfeke zvinhu zvechirume kwete zvemazambia zviya ndizvokushaya zviya guys.